mara dzisiri 5 or 6 days here ndafonerwa kudaro nawo ndikashichiti ini ndazvizwa asi zvendiri kuita izvozvo izvi ndiri kubasa zvandiri kubasa ndichati nini musi weFriday musi wechina ndodzikayo ndosvika ndotora samba yacho kuitira kuti ndizoite kuti ndiende kudare kwamambo Mudasa kwemataura mupenyu saka haana tsamba basi chanaka asi chaaita manje izvozvizvi pendakavafonera wakati izvo havasi kunzwa zvakanaka nekuti akabva kuitwa operation saka ari kurwara aJoyce ndiye ana sachanaka wacho ainawo because muJoyce murume mudzimai wachanaka ariko kwaGondi ini pendakavafonera ndakati saka munogona here kuti muuye sachanaka ari kurwara ende anogara ari maichanaka nababa chanaka apa nguva yandakaenda kopiwa ndanga ndisingazivi kuti akanyorwawo mutsamba iyi Alice Matisa ndawari apa ndiye akatonyora tsamba ichi chikamba ichi chakanyorwa chiro chakanyorwa Watson wakauya 20 after mai washeke 2014 wakauya nemapepa nematsamba iwo vachiti inini muruti munda wazhinji ndava nematsamba iyo ndikati matsamba ndei zvikati ndo matsamba atauya kuirana kwekuenda pamunda ndandisipopa kuti makatengesa pamakapanana mundu amuti makapanana mai saka wakazosaina handisi ndakasaina chipepa atino wakatouya zvakatodaro Watson chakasaina wakatodiunze hamuna kundiunzira pepa iri Watson hamusi makandiunzira pepa kwakutari 2014 pasina unyisa kana kuti kudini waifutsu taura chokwadi papera ndo handi ndakazobvunza izvozvo zvekuti mari wakatipa mari havana mari yauratipa havana mari yauratipandozichipepa ichi chakatisurprise ndopandakatanga Watson pawakauya kwandiri waiti iyoyi handei kwasabu unondinyoresa kundipinza mubhuku rasa ndakadai kana makatengesera munamunda namai kana upanda namuda wamakaisa namai imwe challenge yandinayo masignature aya atondira yakasiyana anosiyana pameruzvino akasiyana masignature akatozviona pachipepa kuti mapepa kana namba dzechitupa dzakasiyana nezamba dzangu dzangu ichi dzinotanga na 21 idzi akatipa dzinotanga sei dzotanga na 29 mabati 0 iye akuti 0 dzangu dzinoti 29 218320 SP iyi kuti 29 02183205 yopandakaita 6 8 ine namba ngapakati ine 8 ndopandakapesana nazvo ndakaenda ndikwanisa ndimuyezvese pasabea kana muchiti imi makapedzana namai ine ndishakwanapo kana kuti munda ndeoi itai zvamuri kuita mimi ine handishakwani panyezi kazi aiwa iwe unofanira kuti uchiperekedza kuti handikwanisi why zvimwe zvese zvakanyorwa neblue pen vakadzibhala ndo 150 pen koiwa neblack zvakaitika paakanyora tsamba iyi takanga tiri kumunda balance iyi takazoti ndozoenda kupera bozanugara kudanga andimazvona akati isusu balance yasara tochizokupira kumberi koze tine panapa imari yakati right tatenderana tese akatotora mari yacho akasunga paZambia kuti maibatsira andimazvona ndachakanyora nebhupena zvese ndiwo akanyora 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 tiri kwamutara
ndiwo akatosaina. Kwakutari. Kana iwo achitoti zvimwe masignature kana michiti mambo wangu kana michiti masignature akasiyana. Kuroti iwo ndiwo akaita chisodzi chekutoita signature isiyo. Izwai bambo. Pane chinhu wacha munofanira kuziva. Yes. An affidavit is a legal document. An affidavit is a legal document inopinza munhu mujeri. Munoziva? Ndizvo. Ndakubvunza very simple question. Ameno kana ndini ndisina kufunda ameno. Uruzwa bambo. Kuti pamwe ndini ndisina kufunda, imwe ndimi makadini henyu, imwe makafunda. I, Tonderai B. Matitsa, full names and national registration numbers, N287B, Daniel Bramdari, do hereby solemnly, sincerely swear or declare the following. Land was sold to Mr. Hodgson for $550 and he paid me $400 and a balance of $150 to be paid. Please on the file. Ndobva pasiwa mitsara miviri isina kunyorwa chinhu. Ndobva pasainwa naTonderai naHodgson naAlice Matitsa, asi Kristo chanaka handina kusaina. Joyce chanaka kanyorwa kuti zita handina kusaina, namba handina kusaina. Mobva madzoka patu masentensi aya akasara asina chinhu mitsara iye. Ndobva mati balance of 158. Munoziva here mutemo kuti an affidavit mukwana pazasa pakanzi I make the above statement and believing the same to be ndienda kusaina as commissioner ndosaka ndiri kuti munasongwara kana muita zvemapepa munoenda mujeri. Mazwa sekretary ari kuti munotenerwa mujeri mukasaita zvinhu zvakangwana. Mazwa here. Yopedzira signed before me at Mutare this 4th day of November 2020. This way. Vakati neudofa wako kana wakonyora kuti land was sold to me for $550 and he paid me $400 and the balance of $150 to be paid. It means ndo zvakanyorwa musi wakanyorwa affidavit. And izvozvo ndo zvakadeclarewa zvikasainwa before me commissioner of courts. Asi zvebalance of $150 paid hazvina kuzoitwa pamberi pacommissioner of courts. People took advantage yekuti pakasiyiwa tumitsara twiri tusina chiro kubva mawedzera ikupa, which is a criminal offense. Rekuti balance yakasara musi wakati yapatana. It's a different affidavit altogether. Saka makafunjira zvo mune mhosva yafunjira. Ndati one mhosva ifunjira.
because you can't write on the same affidavit kuti pane balance ye 150. Obva wanyora on the same affidavit kuti balance ye 150 yazobhadharwa. Wanyora kuti balance yazobhadharwa, wanyora nebhuku yeblue, ukonyora nebhuku yeblack, meaning kuti musi wakazobhadharwa balance it was after commissioner of courts aita sei asaina. Saka makazonyorera makafitira information which was not there makaenda before the commissioner of courts. Aiwa apo pa yakazoitwa kai commissioner of courts akazoita tatopedza kudhara zvebalance. Aiwa but maana vanonyora balance. Saka manyoro balance ini ndakaenda nepepa kudanga mvura kwavari. Izwebatsirikai Kana yake yabhadharwa kana yakanga yabhadharwa pamakazoenda nokomishina of courts yakazouya apa ichizi balance sei, yakazonyorwa papepa ichizi balance sei. Kana imi makazoenda kudanga mvura makazoenda nokomishina of courts yabhadharwa maikonyora kuti land was sold to the court for $400,500 which was paid in cash. Full stop gete. Ndakaenda hangu sikupita kasi. Full stop gete. Zvotopera. Witnesses ningi signature number yake chitupa ningi number yake chitupa asi zvese izvi iforgery yega munoenda kujeri mazwa munoenda kujeri and on top of that munhu amakashandisa sa commissioner of courts wacho munhu mutemo imtare Central Police District member in charge. And on top of that, police have to not let the things. When the person paper kuti land was sold, police member in charge. Baba mubige. Taureni zvakanaka. Taurai zvakanaka, all land is state land. Let their president. Ukatengesa land, wafrauda baba Mnangagwa, unosungwa nembosha ya fraud. Asi maangu papepa emunerundi taura kuti mupurisa wa president Mnangagwa ari supposed kusunga vanhu vanotengesa land. Iye akaenda kuisa chidzindo kuti ndazviona ndazvibvumira kuti land yadi yatengeswa naningi isi ndeyekuti avaendese mujeri kokuvanyorera piro. Pamusoro mambo wangu inini ndinozi Alice basi kushama kuona kuti yakadani basira nima ndikunda kusaida saka ndikuona pakanyonzi Alice mari ina anambobvira ndasangana nawo anambobvira ndanyorekana nawo pe kana kuenda kuma fingerprints ndinobvuma handei hamuna kusungira mari paZambia handina pamberi pamwari kudai handina ende handitozvizivi ende baba waka kutonyeka wari inini ndinogara pasi handizivi kana wakazogona kuzonyora nefoni nenhamba dzanozvitupa correct. Alice, namba zako zikuita 50/0 489 42 Y50. Okay. Phone number is the phone. 0774 030 234. In the group ownership, this is a fragile. Both in the annual balance of 150 page, you guys for signature. Do you again up on your footy number the phone the Alice must be the right numbers nakunyowa musu akanyowa
Sorry, mama. Ini Pak Aji. Salah apa ada kumuri. Nya baba. Atu isi pamoja. Ninda kasiwa ni muri wacho adika. Sakana iye ndana socha naka pana. Ita naka kama ari mu kama vunda na socha naka chichi kubitika pana. Skandure. Musire mesho. Tunaona utemeza kuti ngoma ndo mtaasha mati. Hapa siana sho. Ndio wangu ni muri yangu. Baada ya kuripota kuna Fordson chanaka wema alipota kuna Fordson chanaka mpaka ndisungisa huko kwa mtasa auta madira ke koja liwa kuti zilangu atoni ziba ndo ndamubona makosha agari makosha bakuni kutoza gatarangu kwa ndisungisa atoti zibi baba saka ndino urumbona zwa ndite babo so they Mama. Ili makasukiswa uzi. Ndikuadzisa papa Fordson. Kushanda kumunda kuya. Wozi ndiona sisi nakalipo. Ndingacha nakazungu makati mururenda. Ko yakazichinya. Yangu akazozi chi iwewe matisa. Siani munhu akontinye chi nemundu. Aita chipiri cheke itakuti. Alikuzi akontinye munda based on which documents? Akati ndiri mbugura sabu. From 2009 baba. Muruta bepe ndo rakasharere. Rani mwezi. Rakancheza ukota zvibibi mapepe ukota. Zvakaitika kuti Zvibibi mapepe ukota. Rangu kuti twenda kwetani. yakaita kuti tizoti tiende kukoti naIsaac Matita inyaya yekuti titori nerimwe zuva kuti kana achinyatsa kutondera ndo akatofona achifonera maibatsira kuti waFordson wari kuuya. Saka zvavari kuuyako imimi wasiye waite basa ravo ndimazvaona nekuti pachako anga ari kupindira ndiva Isaac achiti hanzi izvo inini ngoti ndiri Sarapawana. Saka zvandiri Sarapawana imimi hamufaniri kutomboita basa apa pamunda wacho akuenda kochifurira ava vana kuti imimi hamufaniri kubvuma pa kuti muzime mapuwa mapawanhu maissues angu nebepa renyu ramaudza before this court kuti ndo evidence ngepekutanga petakaita takuenda kubereka. No, you cannot discard this because ndo chakatanga zvese. Saka how can you say mwana wazvibypasa kuchisiya kuita zvinhu uchikusiya chei? Because inini I can't be seen legalizing an illegality. Kuti zvamakaita bambo isina illegal act, zvamakaita isina illegal act. Saka ndingogarira muchizwa nyaya yeumbavha ndichiti ndikuitei kana kuteerera nyaya yembavha. Kana ndakatoya muno machiti ndakaba bambo because ndana nenzara, asi nzara haijustify umbavha. Nyaya imbode kuti wakaba ndo chiri important ndikuti wakaba because wakaenda nzara kana wakati hazina basa. Nyaya iri pekuti wakati wakaba unofanira kupiwa mutombo wekuba not wekuguta.
wekufa. Ichi ni chikai? Chivo ichi. Chinopinza mjeri. Alright, zaubonza chino. Bambo munosunga. Munondizveerwa futi. Munosunga. Unozwa? Dai nhasi ndakasiye Valentine. Ndekuziseko. Muyezwa ndiba. Why ndikuza? Nhasi ndofunga mudasi. Ana kufunda basa andisidofu kuti kufunda andaudiya andina hangu asi andisidofu uzwa affidavit makati aitonderai B Matiza ndiani tonderai somoka akurakidza ichinoti katofo kataka mudhara kanoonda zvisada kurakidza bambo signature yako Mayona yakasiyana nesignature ndiyo imwe chete saka akanyora affidavit ndiya ende mukoti ndiye akasaina mukoti saka ndinobvunza kuti akasaina azvaria akasaina kunyora akanyora ndiye akasaina ndiani takasaina tese aiwa aitonderai B Matiza aiwa pakuzoenda kunhingirikini uku kuenda kuna commissioner of health handiti ndakatofonerana neavo ndichiti sekutonderai nepepa rediri handimi mupepa munavo saka toti isusu ngatiende tiende koita kuti tisainise handiti akatodaro akati inini handisi kugona ngoti ndiri kuHarare vandati tikati saka toita sei akati endai handiti ndikatoenda ndikasvika ndikaenda kuti orit ndauyawo kuti ndigadzirise pepa rangu neumwe wangu ane nhamba dziri apa idzi nditonderai Matiza sobva rasaina wakasainwa nani naCommissioner of health Bambo haifana kuenda an affidavit is signed before a commissioner of health. Affidavit harisaini on behalf of pamberi unotoburitsa chitupa pana commissioner of health chitupa changu of health chisaina papi ko iri affidavit raimbosainwa seiko tonderai wacho asipo pamberi pacommissioner of health imi muchizviti ai you misrepresented facts before a commissioner of health just to get the amount back. Ndosaka ndaridzwa ipapo pekutanga panonzi chii ai tonderai B Matiza pekupedzisa statement manyora zvakutondara kamunokuroza kudai wobva wati I make the above statement true and correct. Believing the same to be true. Signed. Ari kuti I make the above statement. Ndiani? Andisi. Wobva ati signed. Ndiani akusaina? Saka imi muritonderai here imi. Maakuti aitonderai. Andisi. Asi pekuza I make the above statement. Ndimi akusaina ndi. Muritondera here. Nati muritondera here. Saka makasainira. Saka even commissioner of police yeyu
andika paakaona ini musitondera achiti saina iyo vadhinda angaruti makabvisa mari makabvisa mari bambo makabvisa mari bambo makabvisa mari Andina. Kuza kamera kwa tv. zvandaakuita manje kana muda kuona nditi kana muda kuona how serious this case is handiti member in charge akakudhindira munomuziva Ndakangosvika musi wacho chete kumatsiri. ndati munomuziva here ukawanzwa member in charge aripo munokwanisa kumunomudzira kuti Handiti kosi. Ndakangosvika ndichidhirisa musi. bambo munodzikisa vanhu mabasa vanotambudzika uzonozotoa munodzikisa vanhu chii mabasa chidzindo chirapa ndechemutare central member in charge ndimember in charge wemutare mutare central uyu akachidhinda chidzindo ichi chidzindo ndechehurumende ichi 2020 anonotsvagwa member in charge angari pakutasa 2020 kuna November 2020 anonotsvagwa member in charge akaonekwa wosungwa nemhosva yeforgery kuruzwa here bambo this thing bambo achina dhiri most in other ways this thing is exposed corruption the misrepresentation of facts. So, what it means? This guy has the right to claim land. Because it's a beneficial wasted your ability. Asi mimi chamusikakwanisi kuita kushandisa this document as proof yekuti makapiwa leo. Because document iri muzvadzeka kuti Chenali. I took out this thing, I want this thing. Put it photocopy. Yes. Can I store a picture? There is need for us to escalate this thing. Tora picture chini. Roshandini nakuda kuchibude. Urikona pakanzi balance of 150 paid. Ne signature E ne E. Signature E ne E ne E. Zikuzi signature dzimunhu wani. Dzese dzakasiyana. Namba yechitupa iyi yemunhu ari kunzi akasaina yakasiyana nenhamba dzechitupa chaidzo. Because no pana commissioner of courts zvitupa zvinoproduce. Kumbira Yes. kuti zvinhu chinoita kwacho asi
asi inini tichida kutarisa pakuti kutaurirana kwetakaita isusu vemhuri iyi yekwamatiza zvechokwadi takataurirana. Kuzongonyorwa kunyora hedu kukundori bazi ningorundu tigare handiti ndizvo tigare neevidence handiti, asi kuti kutaurirana chaiko katakataurirana avo ndiwo vakatosungira mada paZambia. Tikapedza kutaurana dambudziko raanga inaro ngerekuti akanga ati inini ndine dambudziko re1 hatina kuapa tichiti kuni akati tine dambudziko re1 ari kudzingwa kuchikoro nenyaya yemaschool fees. Saka inini chendiri kuda mbuya Matisa, saka mbuya Matisa adaro tikatotaurirana 2013 anga kuchikoro aida kuendesa kuchikoro ka wana wewakorore ndokutaura kwaakaita handizi hangu kuti aida kuendesa wana waida kuendesa kuchikoro ndo aida kuendesa kuchikoro apungwa kwaHarare wakauya kudzidza pakaswaile timu yavo kuti vapedze form 4 wese zvekuti tinokwanisa kuti paine toenda kutora mapapers ekubhimwa waibhadhari ndo wana mukororo. Inini mukororo wacho ndandisandana nekati ndandapedza chikoro kundandane 27 2009. Saka itadaro ndozvatakaita atodaro chitakainini kuti ndinoda zvimwe zvese mukanditaurira ndoita sei andira asi chandikuramba inini ndechekuti zvinhu zvaitika kuhonde mari why member in charge yekwaruda asina kusaina kwaruda zvatakazoita ruda is closer to action than why did you offer kuti kuda member in charge yekutarisenda zvatakazoita kwaruda izvozvi kwaruda takazotoenda iri nyaya yekuti pamunda petiri kuita isu petiri kuita basa pamunda pedu handiti takaisvika tikaisa mapoo, asi taisa mapoo ava waMatisa ari kuuya futi ichienda kufudzira that in the first place this was mbuya Matisa angasagara kwamutara aigara kupasi takantaita kuti isusu tese tiri kwamutara mambo uyu mwana azouya kumashure $400 amumakono makapa mbuya Matisa mbuya Matisa ikatambirwa naMatisa Matiba makapa mbuya makapira kumunda pamunda pache honde pahonde ndosandokubvunza kuti kana makapinda mbuya Matisa mari kwahonde pagadzi handiti which is 5 minutes away kubva paruda police station pane member in charge handiti why did you opt kusiya ruda iri paaction pass kuenda kodhindisa kumutare center zvetakaitaka kuningirikina kunyora kwetakaita apa panguri kunyora asi ndakuti nini asikafanira kunge takanyora techiti isusu tapirwa musanditaure kuti takandonyora musanditaure kuti makakwira mari kubva kudanga mvura kukwira kuomei ikuenda kutaura kubva kukuruza kuti mukuista mari vulaundu kuti ngatiwese $2 tinoende kusenda ini pendakazodaro mama wangu ndepekuti ava vanga vakuramba achingoita kuti ari kunetsa nababa munini. Ndikatora nguva yakareba ndichinyatsa kutaura navo tichikomuniketa tichiti saka ndoda kuti ndidini kana zvakadai ndosari pendakazoti ndiri kwandegai ndigadzirisa nyaya yangu inini haisi yekunetsana kwenyu neava handiti nyaya yangu iri paprocess neprocedure protocol zveizvozvo ndo pane concern yangu kuti whatever ndo kune munda handiti next kune pana zvemamuri kuita handika ndo pane ruda police station pana member in charge pagadzi chaipo ipo paya pane mufundisi commissioner of courts headmaster uripo commissioner of courts handika but you opted to read makomini of courts ese ari paaction parikuta chii
kuenda kotsvaga komishina wemugodzi wekumuti Alessandro. Ndipo pane nyaya iripa. Maenda kotsvaga wamatsvaga kumuti Alessandro wacho andika wobva aenda kokubvumidzai kuti musaine papepa. Munhu dzakafanira kunge usaina papepa asipo. Ende munhu ari kukubvumidzai izvozvo ndiye munhu anofanira kunge ari kuadvaisa mutemo kuti ichi hachiti chinoita, ichi hachiti chinoita. Asi ndiye akaenda kodhinda pasina munhu akabvumira iwe kuti usaine kwasikafanira kusaina. And on top of that, it's clear pamusoro ngobata pepa kudai kana uri munhu wemutemo kuti land was sold. Yatomhosva. Land was sold to Mr. Fordson for $500 million. Yatomhosva. Aifanira kakati andidhindiba. Land haidini haitengesi. But he went on running kunodhinda. Saka who will guard the guard? Who will police the police? Nokuna zvizvo kuti mupurisa wese anozviziva kuti iyi mhosva yefraud kutengesa land, asi pakatonyorwa pamusoro kuti land was sold. Imhosva yekutanga iyi wobva ignore. Wobvaenda mhosva yechi2 handiti wobvaenda kuti munhu asipo kokunonyora zita remunhu asipo kokumusainira asipo kokudhinda asipo. Ati munhu todaziva musingazivi bam sasodavo mazova sasodavo endai mugare pasi nevanhu nenyaya yechii yeregi. Kana wada kukupai wanokupai, kana wasuda kukupai izvi zvamakafodhera. Alright, besides this ndipe chimwe chamwe agreement yamakaita imwe agreement handina kunze kwokuti iwo mawitness angu ekutambiri jese echida kutaratidza nzvimbo yacho ese ari, asi izvozvo izvi zvakada kuitika. Muri mawitness apa wari kuramba Kuramba hako kwakuita unoziva kuramba kwakuzoita chii? Kuramba ngenyaya yekuti awa akaenda konzi nawa rambai. Chiri kuti ndisave convinced muzwa nezvamutaura ndizoti kana vanhu vavari kuziva imi muchiziva mese muchiziva zvamutaura. Why did you allow yourself to be duped nevanhu muripo? Because commissioner of Onzika pamukana chiite zvaruda anotobata chitupa chemunhu woverifya kuona kuti nhamba dzechitupa ndedziri apa. Zvino uyu unopo muri makaita dhiri naye utori taisai nhamba dziri papa wadzitoridza kuti chitupa changu chirapa ende zvoitiwa nhamba dziri apa nedzake zvakasiyana. So how do you want me to believe kuti zvoutaura ndochokwadi because nhamba dzake dzechitupa of which pakanyorwa chinhu chaifanira kunge chitupa chiripo commissioner of Onzika achidii achichiona achiverifya nhamba dzakasiyana. And on top of that, zita remunhu 1 rinoita masignature matatu akasiyana pasame paper. Munoziva kuti izvo zvinhu zvaita kuti manje nyaya yenyu kana nyangwe dai yanga iripo inobva yashaya value. Zvandiri kutaura papa akanditondera iwe pamusoro ndiye akasaina apa ndiyo signature yake. Muri kuona ni signature E pazasi kuti nditondera iwe signature E ne E zvakafanana naye. Aiwa hazvidi kuziva zvoda kuona chizwai bambo izvo zvoda kuona hazvisida kudii hakusi kunzi ndiye akasaina kwazi zvakafanana here hongu kana kupedza
Inini I can simply change this case here. Kubva kudare rinoyi kuti ndiite criminal issue ndoendeswa mapurisa aite basa ravo, because I'm trying kubatsira kubatsira but hamusida kubatsira kuti ndikutaura kuti chinhu ichi this is forgery. Forgery iyi very clear. Signature signature ne zvakasiyana ne zvakasiyana, because munhu akasaina apa uyu ndiye munhu akasaina apa ndiye akasaina apa. Munoona zvino uyu munhu asaina apa ndiye asaina apa ndiye asaina apa, akafanana here masignature ari matatu. Saka then why do you want to ndibhilive zvamunoda ini ndikuona zvakashama? Mambo chimbotaura izvi. Ndinoitwa chiyemba chimwe. Ndoda kuudza dari zvinhu. Dishonorable concern. Nenyashi nejustice. Ndofunga manotaura kuti tinoda kutuwirirana. Ndokumbirana sauti tadzoka. Shoko handisi kuramba kumusunungura munhu wakaiziva akambotaura nesusu tataura kuti chanaka. Uyo akazouya tiri chanaka kuti haasi pano. Andikuzona zvese zvabuda pachena hapana chaakamboita, because dai zviri zvekuti akawinana nesu isusu tisu tapa munhu nepiece of land, ndisi tinoenda naye futi komupinza masabhuku kuti tamupa apa, saka takuti adi apinde muyo. Zvino panapa haana munhu akafamba naye, apatomona munhu akafamba naye panapa, and that was 2009 up to nhasi munhu anongotaura nyaya idzodzo anga amboripi. Akasiya kuti mai washaika, sabhuku aripo ari kumira naye mazuva ano, mutsva akapinda zuve kumeri, sabhuku chaicho anga ari panyaya idzidzi akasoshaika kare. Saka munoona kuti unonga uchirera chirwere chichifamba. Dai akangoti pawakangopedza madhiri avo tobva tangotoenda tese dai zvava zviri clean. Zvino hazvida kudaro, ndozvona achida kutaura chete mazvita. Alright, let me show you something. Pambozi tati ngoya panapa shiri dzakawanda. Handisi not mubate pepe. Mukona pepe. Mukatarisa pakanzi signed before me 8 Mutari this 24th day of November 2020. Handisi. As photocopy pakanzi signed before me 8 hapana chinhu chakanyorwa. This paifana kuenda 24th day of November 2020 ndo pakamiswa Mutari neira iri photocopy. Titeza ndizi ndinobvoenda futi kana ndinokuratidza pakanokanzurirwa pakanovharwa kuti zvinhu zvirumu zvapera. Handisi pakatangira mutsetse wacho handipo pafotokopi, hauna kufanana paukatangana neoriginal copy. Paoriginal copy wakatangira pamusoro pajiri Tanaka, asi pafotokopi yakatangira pasi pajiri Tanaka. Tobva ipapo signature iya ndanongotora I make this above statement conscientiously believing the same to be true. Yakasaina paoriginal
yabva yaenda kusiyana futi neyakasaina paphotocopy. Mungangofunga kuti mambo wari kunyepa. Tarisai mega mone. Wewe paduse mambo. Tarisai zvakutaura. Ngati parutangira mutsetse weoriginal, tarisai parutangira mutsetse wephotocopy. Makaona? Muhamadzika, handiti? Tarisai signature iyo iri paoriginal nepaphotocopy zvakafanana here. Aiwa, taure zvakafanana here. Ndati photocopy signature iri paoriginal iyo nepaphotocopy iyo zvakafanana here. Signature. Bambo, signature yakafanana here. Makazi apo what conscientiously what kasignature kari pamberi apo kakafanana here kari paphotocopy nekari paoriginal. Iyo yakafunga yakadini yakakura mini kuti zvakadini mini kuti zvakadini ati mini kuti zvakadini mini kuti zvakadini zvakasiyana handiti dzikai pazasi apo pakazi before me and Mutare apa Mutare ari papi apa original Mutare ari papi pakazi tarisai papo tarisai izvo ndotibona ndizvere papo ndokubatsiri mazviona here aiwa aingamaona zvakasiyana mazviona zvakasiyana right meaning kuti zvinhu zvacho anhu acho ndiwo ari kuramba echinoita ndozvinonyasa vanhu acho ndiwo ari kuramba echingoita matambudziko ekuti pekuti ndichitorisa izvi hazvinei neanhu amuta izvi ndezveni ndii mauya nemapepa mapepa ana kuya nawo ndimi mauya nawo ndimi mauya nawo isusu zvatinoita pamukai nemapepa muno tinomavheta totomatarisa photocopy by photocopy. Aiwa, izwai babu kuzomaputisa kwamaita magona zvekuti makapedzerana kwatiri zvinhu zvakutongoreva kuti humbavha kesi yenyu yatobva kwayanga irifanira kubva kuti muwane lende yenyu asi maakutobakwa nemhosva yefojari. You cannot forge documents. This is the original. This is the original. Yakafanana nesignature photocopy. Then how can you get a copy? That's it. What I said before. aiwa takatanga kufotokopa mapepa acho ese akawanda So inini chiripo ndechekuti according to this paper
kutaura chokwadi kana mapepa akadai so there's no way that I can assist you. Because chinhu chitoratidza kuti kana chinhu chiri chenyu, what's the purpose yekuti mude kuita chitsotsi? Kana chinhu chiri clear chiri chenyu, what's the purpose yekuti muite chitsotsi? Chitsotsi munoda kuedza kuprova chinhu pachinhu chako chauine mapepa akakwana. Ndo akapedzeka zvinoita mapepa ese Ndiwo here. chichitaura kuti titi inini rangu ndozvitaura kuti saka Mapepa aya. akachizoenda kusemba ndimautotaura Bambo, izvaiti kutaurei? Muzandotaura. Uyu mupurisa ari kufotokopera ari kumusitembera anodzingwa basa. Muzandotaura. Muramba muchiramba muchiwedzera nyaya irambe ichikura. Munodzingisa munhu basa. ndo akatanga kukotera akupota ndinapamisa nakubudisa koti ndakakutaura chete ndichitaura kuti indatati ava awo ndo akaroti ndichiti awo ndo ari kutandisa kuenda pamunhu asi anobvisa uko ndakakutaura chete kuti ndo zviripo petakaenda kukoti pachanga atori ndoda kwanguri kuvaipo akataura kuti apa munhu wacho hausiwawoba chingamboedu chakatotamba nyaya yacho chizi munhu wacho hausiwawo asi ese anga ari pakatamba nyaya yacho yekutoti munda ndo ndakapiwa munda nambuya vatisa ndataura mambo ako mazvizwa zvakanaka ndazvizwa akaita zvisikaitwi nomurutivi kuna mambo ini ndikutoti izvo makaita ndinoti kuna mambo ndizvozvo ndikumbira kuregererwa kwaari nenyaya iyi yekuti pamba chekuti mapepa asi kuti ndiconsidwo panyaya yangu yebendi yekuti takataurirana nemhuri yekwamatizi tikawirirana ndisasawanze nyaya yerendiba mukupedzerana Israel vamos a These papers have shown me kuti zvamakada zvese zvinediwa zvine chitsotsi. So there's no way that I can assist you to this claim kuti muwane land. Mimi mshatsa mapepa echitsotsi. Because ndikakubvumidza kuti mushandise mapepa echitsotsi kuti muwane land. It means kuti neni ndatotsotsiwa. Kana mapepa ari echitsotsi anofanira kuraswa. Yonzi hapana chinhu. Hapana nyaya. Kana muine pfungwa yekuti muda land iyoyo, go back kunana Matisa. Mugara navo pasi. Kana wada kukupai land, wokupai land. Kana wasuda kukupai land, hawasi kuda. This one ndichengetedzwa. Kana imi muri kwaitwa musirowo kuti because mukasa kuitika anokwanisa kuva ari matsotsi asangana. Saka ari matsotsi tu asangana, rimwe tsotsi robva razotadza kutsotsa, robva ratsotswa. Akamuna zvinoita imini kana muri kwaitwa kuti muri munhu hamunotambira mari yake, you did not enter into an agreement naye concerning this piece of work, and then mumusungise for forgery. Ndoda kuona mapepa ekuti mamusungisa for forging your signatures, for forging an agreement yamusina kuti which you are not part of. Ndo chaprova kuti imimi hamusi matsotsi.
Makafunga makucheka advantage yekuti uyu washandisa wabatwa mapepa ekuti wakatsotsa handiti asi mimi makatsotsawo asi mari pamazambia makasungira mari yemunhu makadii makaisa kana muri kuti uyu munhu autara ari kunyepa handitika kana mati ari kunyepa endai momusungise nefojari yesignature nemadocuments Ndatiwotaura zvishoma zvinoitwa kuda kwachifotiso ndinoda kupupura kuti zvandichataura ichokwadi handisi kuzonyepa. Nyaya yandoda kutaura ndeyekuti inini 2009 baba vakatengesa mota vachida pekurima vachiti ndiri kuMozambique hakuna chandokwanisa kuita ndoda kuti ndingogadzira vana vangu kuti vazogara. Nhau iri kutaurwa iyi yemurume uyu takange tichitoinzwa kubva muna 2009 zvakaitwa agreement yekunyorerana pasi ndinobva kuti pakakanganisika. Asi nhau yandinonyatsoziva ndeyekuti murume uyu akambofonerwa achitoramba kudaira foni asi nguva yese yaaifonerwa nababa kuti uyatisangana pamwe pacho airamba kusvika musi wazoshandisa foni yangu inini kufonera uyu akadavira kuna sabhuku yakatombotora nguva kuti nyaya iyi ionekwe nekuti kwasabhuku vakambodanwa. Ayo ndinoda kutaura hangu pekuti mari kavanoramba havo asi ndinoda kukubvunza kuti watiwo uyo anga achifonerwa akambofonerwa ndini mukazomushandisira foni isiri yababa yaiziva akadaira foni kuti asadaire foni yako wakuendaini indo maonero angu andakaita nyaya paakazodavira because nyaya yemunda yakatanga iri ndezvekuti haadaviri indakaona semunhu ane chitsotsi takati ngatimbozama tiende kutipozwa mhinduro yake izwa ndiri kuti urikuona munhu wamakaita dhiri naye remunda handisi kuramba ndati munhu akaita papa wako dhiri remunda naye haasi umbwa ndimai vani so wai mama akufonera uyu madhiri amakaita namai wake dai mamudaudao mudai mataura mukoti musiyataita dhiri namai wake mukomana anga aripo asi taakumuchimuti chiuya tipedze chidhiri riya mukomana yaakuramba kudii atika iyo baba inenge yachi yanyaya uyu kangara from day one akanga asipo ati why then do you want to involve him now? Because affidavit hainyorwi nemunhu asina kutengesa. Affidavit inonyorwa nemunhu akatengesa. Why mimi mama unoti munhu asina kutengesa anokunyorere affidavit zvinhu zvaasina kuita. Ishe wangu ndisirawo kudavira apo peaffidavit ndikunyatsokuziva kuti pakatoita sikana. Nyaya yandinoda kubvunza panoda kuti pakaitika rusiro mubvunzo wandaida kubvunza ndokuti kubva muna 2009 pairimwa munda uyu nasana chanaka baba vapa mvumo yekuti sachanaka vauya varima ava vanga vasinga takazonzwa kubudikira kwavo makore apfuura baba voda kuisa fenzi uyu aivepi 2009 kusvika nhasi aidi kutevera pamakaita dhiri uyu aiwepo mawitness yenyu imimi ari kupi mboo dzenyu dzinosapota nyaya yenyu dziripi mboo mawitness angu inini ari panyaya iyi ndisachanaka namaichanaka and then tozoita ngatita isu sabhuku wacho wakataura machanaka ndizvo here sabhuku ndati makataura chanaka ini ndakambudza chanaka ari pamunda urudeni chanaka takati anoona ndiurenga akatita sei ndiurenga ati kurenda kunani kuna maiguru wangu baba iwana haana kuti kuri haana kuti uko uyu handitomuziva ko tuzai chanaka ndiye ndaitaura naye right imi zvatakuda chanaka ndikamatari ari Saturday kuenda chanaka
Saturday wainani asi hazvirevi kuti hamusi kuenda kumafuzisa mafuza tiri kuenda imimi itaizvakuta asi chanaka gawe kuri pepa wanga wanaro mambo pevakakuwa wafundiwa pepa rakakuwa sabhuku vapa wafundiswa wafundiswa nanakuwa inini pepa big boy kochesa pa sabhuku anakuwa kuti pepa